Nhai, is it possible for someone to be a curse kumurume wake asi usingazvizive? Is the only thing that I can conclude right now. I'm aged 29 and have been married for 3 years. Since then, kubasa kwemurume kwakabva kwaita down. Ndingati kubva pa3 years ipapo hapana kana development yatakamboita because hapana kana mari yatinobata. Gore negore kungonyura mari with all efforts and expenses yatinenge taisa. My husband is hardworking asi zviri kushaya basa. Takambonamatirwa nevamwe prophet vakati ivo marriage iri kurwiswa and it's coming from my side. Iko zveshuwa kuside kwangu things are bad to the extent yekuti vana tete vakaramba kundiroodza vakatotsamwa due to differences dzemumhuri. I have tried praying, fasting, makomo ndakwira asi ndasvika pachikamu chekuti I can't go on anymore. I feel like maybe I did something to deserve all this. Pamwe ukama hwacho naMwari handina ndosaka vasingapindure. Pamwe I'm not meant to be in this man's life. I'm just a disease to him. Ndikasuduruka ngararame zviri nani here. Ko hama dzemurume dzinoti kudii dzichiona zvichidai. Mwana wavo aibata mari ari mukomana until I came into picture. Abi overhead achinyewa nemasisters ake achinzi ane mhepo. Ndiri kurwadziwa vedu where I'm 4 months pregnant. Ndikafunga kuuyisa mwana wangu munhamo yakadai, mwoyo wangu uri kutsemuka. I don't know what to do. I feel stuck. I feel like asking my husband to let me go despite the love I have for him. But achazvitora sei? I don't have the strength to live anymore. I'm even struggling with suicidal thoughts. I must be a terrible person thinking of ending my life in Ndine pamuviri. Ndodiva vanhuwe ndauya kwamuri kuti mundisimbise, wekuzviudza ndopasina.